You know what, Sophie? You wanna you know this. Wakawana. Finally, Junius Praga responda kuna hulengende panyaya yada kunetsa mastreets esocial media yekuti Junius Praga ari kunzi ndiye akonzeresa kuti hulengende asaimbe kuAquatic Complex kuchitungwiza. Ndausiya muchiona video notera. Anzi, message acho kumira kuna. You know what, Sophie? You wanna you know this. Wakawana. But inini guys chandamko kuzenje kuti bo andina any beef na anyone. Angataure zvavangataure but abo andina daka andina tuto zvandikuita meze but the life, you know, watcha.